zvakare nedzimwe nhau dzakazvitendera mukati mezuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga ndeyani ndeyasimowana nekuda kuti hanzi koti kana kuti dare razoti musi wechitatu ndo pachapuwa ndofunga final verdict here yekuti vachanga vachirwira sei. Asi ndoona sekuti pandazoramba ndichitendera nekuti kumatwitter sababa ndo kwakunyanya kuchipuwa maupdates nevanhu veHmetro, saka ndo anga akutenderedzwa. As usual guys, adikura nhema Twitter ine mashandiro ainoita, saka ukasangwara unogona kuverenga zvinhu zvisizvo kana ukafunga kuti statement ndo ratanga nerimwe, saka ndamboti nganimboimirira because ndasingahwisisi ndochokwadi, ndasingazwisisa kuti saka yatanga statement ndeipi zvichidii zvipinda napapapapa, nokuti maupdates acho anga ari kuHmetro anga akawandisa pauyu yacho, saka ndasingahwisisi kuti zviri kufamba sei. Tobva potodzokera pakuti zvakare ndoda sekuti pandazoona video iyi ndaiona zvangu zimcelebs ndo kwandanzwa vachuchisi vachoni vachitaura kuti baba vanga vane chimbiro chavo vakati ndo vanga vachiti ndo vakamirira baba vaSimowana vari kudivi ukuku. Then kozita uyu wakati wechidoko wakati pfupikei ndo wanga akamirira divi rekwamai vaSimowana. Asi kwete sekuti manje kwakune maloya maviri kudikwani kwa mai vaSimowana, then one lawyer kudikwani kwa baba vaSimowana zvakare. Asi mandinotisira andaita pavanhu vaviri ava, that's a disclaimer, I'm not a lawyer, I've never been a lawyer, I've never studied law. Kungotarira hangu vanhu nekungonzwa hangu maitirwo wangu achiita interview, ndaona sekuti baba ava vanga vachimirira baba ambuli ava munhu unoratidza kuti wagara mukati meindustry uyu. Iyi observation yandiri kutaura, munhu unoratidza kuti wagara mukati meindustry, he has been working in this industry of lawyering for a long time. Maonero. Secondly, he knows how to actually communicate nemedia. Ndo zvimwe zvinhu zvandinotisa. Number 2. Number 3, wanga ari very careful pakuta kuti has too confident or overconfident when it comes to celebrating too early. You might celebrate too early, then you loser. Saka ndone sekuti he's an expert zvakare. Number 4, wakanyanya kudzosera zvake kuti kwese kuni kwabvunzwa kuti aiwa tinenge takamirira vedare. Church 5 wataura mwe point kuti nhau yakaita sei atingati tagara nadzo mukati meindustry yedu yelawyering and layouts ine yekuti ndofunga chiitiko chekutanga. Asi kuti kune dzinoguma kumasivu kwete matype emakoti, asi kuti kune matype mangani emacourts in Zimbabwe. Andinoona kuti nhau ikanga yasvika kuhigh court ka handizvi kuti inenge ichinzi ine level here kana kuti zvinofamba sei kuti izonzi ingainde kwakati. Asi ndinoona sekuti pandaona building ndanoona this is a serious case, nekuti vachibuda mukati mebuilding yayo anongochifamba kudai kuti ndikuna futika yakakura singamboiti building yako kana uchibuda imomo ndofunga ndikatoti pakaipa. Zvikanzi navo 5th point ndeyekuti nhau yakaita sei haisati yadi yamboiswa ndo kana kuti yamboitika kana kuti havasati vamboita represent. Ndofunga nhau dzakaita seidzo muhwiri wandaita handiti. Saka ndofunga kuda sokuti ndofunga ndopanga achiti 6th point yavo yekuti zvinotendegwa zvakare kuti ndatingati zuva rimwe ringaodza nyemba zvokwadi kana kuti kuodza nyama hatingarevi izvozvo, nekuti zvinoda kuti iwo muchuchisi kana kuti ndofunga iwo jaji vange vachasei vachizopa final decision sezvo nhau iyi yakaita seiyo iyi kudai kuri kwekutanga kuti inde kuhigh court. Vanhu vachindogara mukati muya vakamirira kuti iwe unoti hanzi handidi kuwatauri kuti mwana uviko, wotatoa kuti watatu kuti mwana uviko, uwoti right nechitendero chipi zvakare. Number 1 inhau yekuti vabereki vaviri vari kuda kuti uyu ada kuviga uyu ada kuviga. Number 2, paripinzwa nyaya dzechitendero kuti uyu unotoda kuti mwana wangu uge nechitendero cheKristianity, uyu unoti mwana unoda kuti uige nechitendero cheMuslim. Saka zvinhu zviviri izvozvo ndofunga kuti first time ndofunga kuti vasangana zvinhu zvakaita sezvozvo mukati mehigh court. Ndofunga ndinoti vanotoisa muGuinness Book rekuZimbabwe kuti takasangana nekesi yakaita seiyoyo kuti Muslim versus Christianity vari vabereki zvakare panguva iyoyoyo. Saka handizozivi kuti
zvichafamba sei musi weWednesday. Asi ndo zvandanyanya kubata kumapoints kubva kuna muchuchisi ava vanhu vanga vakarepresenta baba ivo vaSimuwana. Asi vanhu vanga vachikomenta vachiti Simairi iri kuradzwa nani nababa vaSimuwana inoratidza kuti sekuti zvinhu zvavo zvaita kuna vamwe ngotonyora kuti hanzi vahwina vanhu vanenge vakurani vana kuti like I said that handisina kunyanya kupinza kutanga kuita because ndotaura zvinhu zvenhema. Vamwe vanenge vatanga kuita maconclusions enhema wanawo kuda kuti kurasa vanhu maoneka kuti kana ndoti ndakutomira kuti nyezwa kuti what exactly happened. Ndo pandahwa lawyer vaya vachitaura kuti tomirira musi wechitatu lawyer ndovadiro. Asi vadiro pepe zvibva zvatindira zvakare kunzi takamirira musi wechitatu musi kwakasiyana siyana. Vamwe vakati wawina kati kuda kuona Simairi yechi munhu ukafunga kuti munhu wawina munhu achizvisekerera zvake zvinhu zvake kuti wakagona kuda kuchoza lawyer atizozivi ipapo. Asi vamwe vataura kuti hanzi hatina zvatikuramba tingoti zvinhu ngaisvike according azvina kushata. Tinomirirawo chitatu chacho tikuwa kuti na 2:30 jaji vachati kudii nepamusoro penhau iyi vakati tinozvitambira zvese. Tichiri ipapo zvakare pane zvandanakirwa nazvo hangu nani naava vachitaura kuti hanzikanzi nemunhu wakachiinterviewa zvikanzi hamufungire kuti social media ndio yakakonzesai kuti mwakati zvikanzi nawo kwete hatingadi kupomera social media nhema. Thinking ndo mainterpreter nekuti varamba zvakuti vangada kupomera social media kuti social media ndio yakakonzera nyakanyaka yekuti vanhu vagume vasvika kukoti baba vanogona kutaura singamboiti vakataura vakati chinenge chakakonzesa inhayo yekuti ndofunga pakashaya kuti pange paine agreement pakati pevanhu vaviri ava vabereki vanzwisisane ndo nhau kwete kuda kupomedzera social media. Social media inogopinda papi vanhu vaviri ndo vakakona kungohwisana nekuti pangowanika munhu chi anokwanisa kuti vagare pasi vanzwe mapasi ese sezvo iko zvinovauya kuno kugoti aiwa iko zvine zvivochiita zvemutemo ndo zvichadii zvitatevedzekwa zvichabuda ipapo. Ava vamanje ava vekudii kwana Simuwana vangu vari vaviri zvakare ava vatikati hazvina kushata pavangataura vachoti confident kuti zvinogona kutendekwa handizivi I don't know how law works but vakataura kuti confident vakadanza zvekuti lakunda kati what is a lagunda or lakunda vakataura zvikanzi there is a lagunda we don't know kuda ndo mafaukiramugolo lakuna yacho iyoyo mane kuti lakuna zvoda kuti it's something special here or lacuna it's a dispute or lacuna it's something weird. I don't know what a lacuna is. Ngatangwa naloya ava vangu vakamirira chi mai vaSimuwana vari pazhe vangu zvakare makazitanga kutsanangura zvakatsanangura vakatotenda kuti tongomirirawo musi wechingani musi wekera kuti zvakangonaka asi vanga vari vaviri vakati mumwe wachikuda mamuna zvoti vavakusta vatatu iri zvakangonaka zvakare izvozvo vese vanga vane mabhacha vanga akanaka sikamboiti dai anga isiri nhau yekuti pamwe rufu dai ndatoya ndakavarepresenta mabhacha avo maloya ese iwayo ekuti bhachi ravo reblack nezvese zvemukati umu yaizonyatso kunakidza kurepresenta zvakadiro nekuti nhau yerufu saka ndata zvakasiyana nazvo mabhacha avo avanga vakachena kamboda kutofunga kuti saka maloya aya kana uyu uchirepresenta iyi pati uyu uchirepresenta pati maopposite kapataza saka maopposite pataza aya vanosangana here kana kuti nziva utomhosaka mbundorya lanchi or is not allowed zvinofamba sei ungatotorwa mufananidzo wese kana zvinhu zvakanaka saka vanga vachingoramba vachiti kunyanya loya vekwabhuta yamuli vanga vachitanza tinomirira musi wechingani musi wechitatu kuti tinzoti zvonzi kudini kuti iyo vanhu vanenge vajaira kudhira nemedia kuti zvofamba sei tozvibva ipapo toenda manje pakuti uyu pavanga achipa maupdates vedu maupdates ekuHmetro anga akawandisa achisangana saka ndichangoti in summary zvimwe zvandabatawo zvikambonzi mumwe anga achinzi ndofunga hanzi akachengeta mwana ndere kuti loya ndazonzwa kuti hanzi pasenge pamwe ndofunga zvimwe zvinhu zvabatwa pari kuti mwana wakachengetwa nababa amuli kubva muna 1994 kusvika 2003 maona manje saka ndikati zvina kushata ndofunga mumwe loya ngota nyaya yemarriage here ndofunga jaji wakati saka muda kuti ndichanise nechii verdict zvekumaloya zvonetsa kuti zvoti saka unotevera chipi nechisiri chipi manje saka ndozvimwepo HMetro yakati achitaura kuti masinzi achoni jaji ningi Pisirai Isiolanda kuwa Olga is represented namunhu anonzi AF Makore and Paidamoyo Madondo 2 then maloya maviri then Ibudi Ishmael vanga vachirepresentwa na Ashiao Mugia ndiakachirepresenta vanhu ivava uyu ndo majaji achoni sikazi kuti nekuda kwei vanhu kwaSimuwana vakaya 2
asi zvimwe zvandanyora zvikwanzi the judgment will be ready on Wednesday. I need a whole day to look at the issues raised. It's a matter of sentimental value. Those zvimwe izvozvo. I will therefore take time to consider. I will reserve it, but it will be available on Wednesday at 2:30 p.m. And if it's not timed, I will read it in court. And if it's timed, I will hand it over in an open court so that the reasons can be handed down to the exolent to the parties. Jesus. Court adjourns. Maona manje. Saka chirungu chacho chinonetsa chinogwadza zvemaekera iwaya ekumaekera nigirikini kunigirikina ikoko svika namwe hameno kuti ifiyo tinohwina here hanzi najaji who raised here tomamwe maquestions anga achitenderera zvakare ndikati zvina kushata like I said zvanga zviri kutwitter inini zvanga zvichindiconfusa nekuti zvanga zvakawandisa ukada kuteera uchiona kuti uyu wazonzi zvakati asi ini summary maonera ndaita zvangu nyaya yacho inenge yanga ichifamba zvakanaka even though ndakoniwa kudzidza twitter nhasi yandiconfusa mumwe akanzi hanzi type of law kuti we do with one mumwe akati zvakazoti zvakati mumwe akati no isu hatina kumurambidza kuti zvekere ndio mamwe mastatements akachinyorwa kuHmetro iwayo kutwitter kwavo tikati zvina kushata chinonge tichidzidzawo zvakasiyana siyana mukufambako saka ndofunga ndingani ngoti tese tangomira muswechi ini conclusion summary yese yaitwa kukoti koko zvese ndofunga vangu vachimbodzogorudza zvinhu zvavaitaura pamavhidhiyo paya saka ndingakwanisi kumbonotsvaga kuti vangu vachive kunyora kuti chive kutwitter at the end of the day vese vatichi vakamirira decision yemusi wechitatu ichapiwa najaji chete vozwa kuti zvichafamba sei nekuti argument dzakaiswa ndofunga nokudii kwabhudhamu navo vachiti saka ndamborambirana navo isu and handizvi kuti vangu vachitanzi sikai mukuda kuita sei mukuda kukanzira kana makanzira zvizoita sei asaziviwo saka ngaingoti ndo zvandanga ndangoya